ndakanoti kufu haizi kufu yekumechi. Ndigure yekumechi. So me look at me tell him this. So me look at me tell him what? This. Kuti ndokuinopfuura tabuka kabura basa. Saka mihombe mipira yatopasa. Inganya kusasa kuti ndokuchora tsanganza. Siya wakarara pasi tambara tasa. Kilo sabasi pabasa rako ramba wakafasa. Kune vanosasa asi uchapasa kupasa pasa. Awanikwe ndikatadzopisa here ndirirasha. Ndita zvekunyara zvekuita mkwasha kwasha. Kungobata basa antambe seriyasa. Atidzana saurodza kange dziri shasha. Gabuda namatapi tagarika kubata mashawasha madinga vachawacha. Baba. What more else? I want to go for freestyle. But Gumtree it's expensive. Oh, yeah, but I just was really free muhara. Kudara makaiona muhara. Hey. Saka kudara. Maiza baba. Kuona mahara but musatione mahara. Musatione zvedu mahara ndezvofunga kuti vanomechaita sei. So big up Ghetto Crown King. Yes sir. Anyway, you